Panguva ino vanhu voma pasocial media vachiti aiwa vakomana mapurisa panguva ino vabata Blessed asiri azvipere mushe. Takaona kuti aiwa yesterday Blessed Mhlanga wamukaona kuti aiwa ainterview vakomana wana Blessed Geza panguva ino ochibatwa onzi aiwa ngambuya for some questioning achimbobvunzwa mubvunzo pamusoro aiwa pema interview nejournalists airova kumawar veterans. Zvatiri kuona kuti it has become a threat kune mutungamiri wenyika at large onchete the ruling party panguva ino. Ndoti subscribe like on the bell icon. Tipina panapa payendo yeBBC ndonyora chiti checkpoint HSTv journalist Blessed Mhlanga, who has been covering war veterans led by Geza. He has been invited to law and order in Harare Central. Dara is the voice of the people. Tipina mzimba vanoendera mberi vachiti posting on social media Mhlanga said, I've been invited to law and order Harare Central. The reasons of the invitation have not been explained to me. I will therefore be presenting myself this afternoon at 3 p.m. with my lawyers. Blessed Geza yesterday addressed a press conference where he warned Mnangagwa that his 2030 bid will not succeed, while ripping into his campaigners including Tatenda Mavetera and Daniel Garwe. Mashoko atiri kuona kuti panguva ino vakomana ava takuona kuti vachithreatenewa, tiona kuti vachishedzwa for some questioning panguva ino. Ndinyazokuona kuti vakomana ava kunyange vachina malawyers avo, ndinyazokuona kuti munyika yeZimbabwe freedom inogona isipo, noda kuti we never know kuti ikoko achanobatwa sei, and the life after questions anenge abvunzwa achiinterviewa navakomana. We do not know kuti mapurisa or there are some people ane mahigher ranks kudarika mapurisa ordinary police officers. Mashoko atiri kuona kuti panguva ino aiwa munyika yeZimbabwe now the situation is now tense. Tiona pamwe chete the ruling party ichitotyawo ichitoona kuti aiwa panguva ino hatisi kudikanwa, hatichadiwi. Ndudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.